Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Kusangana zvekare kwatiri kuita paZim Newsbeat TV. Zita rangu ndinoitwa Frank Wesere. Muzuva ranhasi tabuda takananga munzvimbo yeChikomba West kunonzi kuGaluka, uko kwataienda kunoona mushamarari wataiziva nembiri mukoma Simon Pashoma Ncube, kuti timbonzwa nhoroondo yeupenyu hwavo, kuti vakatanga sei basa uye pavari nhasi vari papi. Regaiko zvino nditore mukana wekutaura namukoma Simon Pashoma Ncube tinzwe kuti zvakamira sei. Okay. Makasimba here mukoma Simon Pashoma Ncube? Aiwa, ndiripo zvangu. Wakadiwe iwe? Aiwa, tiri nane. Kuri sei kuChikomba West? Kwakanaka. Patiri panapa chaipo panonzi papi? Ino iGaluka South. Iri pasi peChikomba West, Chifu. But ndiri kuonaka kunoku kwakatooma kusitomboratidza kuti kuri kunaya. Muri kurarama seiko kusina mvura? Mvura tine tarisiro yokuti ichanaya, sokuti munzvimbo dzakatikomberedza dzakawanda mvura iri kunaya. Meno ichanayawo rini kunoku. Asi haina here kana kutombovhundutsirawo zviri kuita kune dzimwe nzvimbo zokuti haisi kunyatsonaya zvayo asi inenge yamboonekana, nambozi ndiri kuona kwakatooma? Kwamboti donhei, iya inonzi rupfunambuya chaiyo iye. Zvokuti haina kunyanya kudzika pasi. Ndofunga munyatsoona kuti munzvimbo mese munoma muna vazhinji vari kurima. Vazhinji tangomira kuti imboti nayei tozoonawo zvokurima. Aiwa, ndinotenda. Mukoma Simon Pashoma Ncube, vazhinji vaiziva nekuti Comrade Kunakerwa muri paRadio 2. Nhasi tatirega tiuye timbonzwawo nhoroondo yenyu kuti yakamira sei. Kuruzhinji rweZimbabwe rwaingoziva Comrade Pashoma Ncube vari paredhiyo. Vanonzi Comrade Pashoma Ncube ndiani, vakabva kupi uye vakazopinda sei mune zveredhiyo? Ini ndakazvarirwa kuGweru inova Midlands, asi vabereki vangu vakazotamira kuShombe, magare Midlands. Shombe iri andakwekwe, ndo kwandakatangawo kudzidza chikoro muna 1965. Ndiri pachikoro ipapapo ndichiri kuyeuka kuti temu yokutanga neyechipiri, ndichitanga gore rangu rokutanga rechikoro, ndini ndakaita muso wemuklasi. Zvokuti zvakatovhundutsa vabereki vangu kuti sezvo ari mwana mukomana mukuru otangawo nokudoforawo muchikoro kudai edway, zvakavarwadza chose. Kwai nababa mudiki vangu vakanga vachishanda kuJoni, vaindida zvikuru, vaitonditora somwanakomana wavo. Saka vakanyorerwa tsamba nababa vangu zvikanzi mwana wako kunoku chikoro chiri kuramba. Unongoziva uri mwana mudiki, zvinhu zvakawanda wanda zvinorongwa nokutaurwa usingazivi kuti zvide zvipi kana kuti chipi. Vanyorerwa tsamba iyoyo baba mudiki vangu, vakapindura vakati muudzei kuti Simon, kana ukapasa kuchikoro chakuitira chimwe chinhu chakanaka zvikuru. Ndokumbira mutarise yenyu ukuku. Zvikanzi kana ukange wapasa Simon chakuitira chimwe chinhu chakanaka zvikuru. Ndangoti kuda maswiti nemabhisikitsi ndozvotaiziva oga zvakanaka. Tazoti temu yechitatu yaro gore rokutanga chairo, ndakaenda kuchikoro zvikanoshamisa kana nevadzidzisi vangu, nokuti zvandanga ndichitadza kumashure zvese izvo ndanga ndaakuzvigona. Ndingati munhu akanyanya kundibatsira kuti ndinyatsosimuka iye hazvanzi yangu, anga ari mukuru kwandiri. Ndiye aipfuta achindzidzisa kumba. Kuzoenda kuchikoro kudai ndatova kutopisa. Kupera kwetemu ndakabva ndaita number 1. Bamudiki wangu ndomubva vanyorerwa tsamba zvikanzi mwana wako kunoko aita chishamiso, aita number 1. Bamudiki vaigara vachiuya makore ese paKrismasi vachibva kuJoni ikoko, ndokubva vauya vakandivigira kawairesi akadiki. Chakava chinhu chinofadza zvikuru. Nenguva taikura isusu yaive misha mishoma shoma yakanga ine mawairesi kana kuti maredhiyo. Kuti
mwana wezero rangu ave newairesi zvatova zvinhu zvaishamisa chose. Saka nokusazivawo ndainzwa vanhu vachitaura nziyo dzichirira. Munhu akataura wonzwa mumwe anotaura chishona, mumwe chindevere, mumwe chirungu. Zvingodaro zvaindinetsawo neniwo. Saka ndakatanga kubvunza amai vangu ndikati aiwa vanhu ivavo vanotaura imomo vanombowanawo nguva yekudya here nai? Zvikanzi handizivi, bvunza baba vako. Ivo ndabvunza baba vangu vakati handizviziviwo inini. Zvikanzi wadii kunobvunza ticha wako. Maticha ekare aityisa chose zvokuti waiti ukamuona ari chinhambwe uko waitotsauka. Kana paine tumakwenzi kwenzi wopinda wozviti mumakwenzi pfe kubvenga. Saka kuti ndibvunze mudzidzisi zvakandinetsa. Asi rimwe zuva ndangoitawo zvivindi ndikati ngandibvunze. Mudzidzisi uyu ndiye akanditsanangurira kuti aiwa mazuva anonzwa aya anobva kuHarare chaiko. Nati kuHarare ndikupi? Zvikanzi kure zvokuti hakusvikiki netsoka. Saka mazuva avo anozvisvika sei kuno? Kuzvanzi anouya nemumhepo. Saka mora kuti muchiwairesi umu hamuna vanhu. Zvikanzi aiwa hazvisimbi zvinoita basa rokutora mazwi acho, zvakabatanidzwa. Zvikanzi ukadzidza nesimba iyoyo nokugona kwauri kuita uko unogonawo kutaura muwairesi. Ndikati inini? Zvikanzi ndikasaka ndiye ndichinzi tichani nokuti taingofunga kuti munhu wese akadzidza titicha ka. Zvikanzi unenge usinganzi ticha, unenge uchinzi radio announcer. Saka ndo pakabva moto pawakatanga kubakidzwa ipapo wokuti ndive mushamarari wepanhepfenyuro. Ndikaenda kuzvikoro, ndaingotiwo kuchikoro ukabvunzwa kuti unoda kuzoita chii kana uchinge wakura. Ndo basa randaitaura chete. Vamwe vaitaura kuti ndoda kuita pilot, ndoda kuita dhokotera chichi. Aiwa hainini ndaingoti radio announcer chete. Ndakusekendariwo ndichiri kuyeuka pananga ndanyora form 2 ndikati zvonofunga ndadzidza. Ndikanyorera zvikanzi chimbowedzera dzidzo yako nokuti tinotora vanhu kubva pa-O levels zvena mberi. Ndikazoita O level dzangu ndikazombopinda muchi-temporal teaching ndichingonyorera chete kuti ndiwane basa. Zvinzi hatina basa izvi. Ndakadzidza mara ndikaenda kunotraina kuita teaching muna 1981. Ndakunopedza muna 1984 ndopakabuda masoko okuti tiri kuda vashamarari kuno. Ndichibva ndanyorera zvikanzi uya. Ndakasvika ndikaita zvidavado. Kwaine gurususu revanhu. Pavanhu vese ivavo ndakabudirira. Zvokuti vamwewo vakanga varipo ipapo vakuru navamwe vashamarari zvikanzi iwe wakamboita mushamarari here? Ndikati kwete. Zvikanzi maitiro ako ka. Unoita songe munhu agara nebasa iri. Zvandavanzoita hangu ndiri kumba kwaive navashamarari vakangosiyana-siyana vandainzwa panhepfenyuro. Kune vamwe vandaifarira. Saka ndaizoda kuvatevedzera zvinova ndofunga zvinhu zvakanyatsondiumba pabasa racho ndisati ndatoripinda. Saka ndakazopinda panhepfenyuro musi wa1 March 1985 iri radio 2. Ndichikudzorerai hangu kumashure, kumhuri yakanga yakamira sei, uye manga muri vechingani maberekwa mugore ripi? Inini ndiri wechitatu. Wokutanga yazvanzi yangu akazoita zvechidzidzisi. Akatozotora penjeniwo mazuva aperayo, anga ari headmistress. Andaiteedzera aive musikana ndiye wechipiri. Haana kuzoenda kezvakanyanya kuchikoro uye akashaya muna 1996. Inini ndakaberekwa musi wa22 December 1957
asi pandakazoenda kuchikoro takaenda gore rimwe chete nehazvanzi yangu yandaiteedzera, saka vakangozoti siyanisei makore kuti zvinyatsopindirana, saka ndo pandakabirwa rimwe gore zvikanzi uyu ave wa1958, saka kana nepazvitupa nepapi ndatova wa1958. ndoda kudzoka pazita rekunzi Comrade Kunakiro. Zita iri rakauya sei kuti rizoiswa pana mukoma Simon kuti vanhu Comrade Kunakirwa? Mazita andakanga ndinawo akanga akawandisa. Mamwe acho handichiri kuyeuka, ndainzi Moto Muzhinji, iro Kunakirwa, Pisa Pisa, SPN. Ndiri kuyeuka imwe shamwari yangu yandaishanda naye ainzi Itai Godfrey Muchada aiwanzonditi Shom Shom. Vamwondo vainditi Pash, zvimwenda zvakadaro daro. Saka iri rekuti Kunakirwa iri, ndaiti kana ndapa nepfenyuro ndaitonzwa kuti ndave mumwe munhu, ndainakirwa nezvandaita, zvikuru nziyo nemashoko mamwe wandaipotawo nchikanda-kanda, angave kudzidzisa vanhu zvakangosiyana-siyana kana kungozidzisa vamwe vanhu kana zvimwe zvinhu zvavanenge vasingazivi, zvese izvi zvaindinakidza. Saka hapano mumwe akati hawe anonzi Comrade Kunakirwa, hatichibva rangobata rakadaro zita iroro. Ngatichidzokai mazosvika pakuwana mukana wekuti muchiendawo paredhiyo, makazvitora sei maakunzwa kuti inini ndindaa kutaura mutusimbi tuya twakabatanidzwa tuya, izwi rangu ndo raakunzwika? Zvaiva sei mazuva achona maakuzvinzwa kuti chinhu ichi ndakakura ndichichida ndazokwanisa kusvika pachiri? Chokutanga ndakanga ndabva kakuudzidzisi, ndakandira machoko kuresa uko. Ndasvika paZBC ndoone muchina wandonzi kwai ndishandise une zvimabhatani zvakawandisa. Ndikati baba wangu we, ndichauraya muchini wavanhu nokusaziva uko. Saka ndagara nangotyira kuti muchini uchafa uyu. Ndikati mazuva okutanga. Asi nokufamba kwenguva nokudzidziswawo ndakazoona kuti zvinhu zvakapfava chose. Kufara ndaifara chaizvo kuti ndini here uyu. Dzimwe nguva unoziva munhu hope dzaunorota dzinenge dzichikukatyamadza kuti ndini here. Pamwe worota wabatwa nehope uri pabasa, pamwe worota wakanganwa kuridza rekodhi, wairesa yakuti zvimwenda zvakadaro. Asi nokufamba kwenguva aiwa tanga tajairana, zvinhu zvapinda muropa. Tuchiuya paRadio 2 mati yanga yachi 1985. Program yamakatanga kuita yainzi chii uye yaita nezve? So munhu anga achiri mutsva, ndakapiwa program yakanga ine 15 minutes chete pasvondo. Yainzi Shomanana Napashoma. Ndo yandakapiwa iyoyo. Yakangomutsurudza kunzi haiwa tokupa program yenziyo inonzi Shomanana Napashoma. Saka wangoridzawo nziyo nhatu ina, chirongwa chapera. Asi ndakazenge zvino ndakuita mashifts yakangosiyana-siyana. Panguva yandakapinda paRadio 2 pakanga paine mashifts 4 pazuva. Rokutanga shift raitanga na5 kusvika na9, kozoita raitanga na9 kusvika na12. Kozoita rimwe raitanga na12 kusvika na3, saka aive mashanu, ndandaverenga zvisirizvo. Kozoti raizotanga na3
kusvika na 20 minutes past 10 usiku taibva tavhara taizopira nhepfenyuro kuRadio 3 ndiyo yaizotepfenyura kusvika na 12. Saka inini mashifts andakatanga kushanda kwaitira 9 to 12 kozotira 3 to 20 past 10 manheru ndo andakatanga nawo. Apo neapo ndaimboendawo ndinoverenga tsamba dzekwaziso zvingodaro daro. Pane pakazomborwara mumwe aishanda shift yamangwanani zvikanzi achimboenda ipapo ndabva ndatononamatira ipapo ndambozobva ipapo. Ndingati ndio shift yakanyanya kuzondipa mukurumbira zvikuru yemangwanani. touya panhau yemukurumbira apa mainzwa sei mukati menyu? Ndinoziva kuti vanhu vakaziva kuti ndio comrade kunakirwa. Ukama hwenyu nevanhu hwanga hwamira sei? Vanhu vaisangana nemi vachiziva kuti ndio vaiva tiri kunzwa paRadio 2. Vanhu vane chidokwa dokwa chokuda kuziva vanhu vavanonzwa panepfenyuro kana kuti vavanoona pazvivhitivhiti patelevision. Inini ndaigara kuTafara iri pedyo neMabvuku. Ndagarako makore anokwana kuita 10 rese. Ndaingova munhu aigarawo mukati mevanhu uchingonongedzerwa uyu ndiini kike uyu uyo zvingodaro daro. Inini handina kumbonzwa kusiyana kwangu nevamwe vanhu nokuti ndiri munhu sevamwe vanhu vese uye ndaigara muvanhu zvokuti notumwe tunyaya twandaizonosetsa vanhu natwo pamhepo ndaitowana muvanhu, saka ndanga ndatova munhu wemuvanhu zvokuti ndo zvimwe zvinhu zvakandinyanya kundiumba pabasa iroro rokugara muvanhu ndichifambidzana nevanhu. Asi ini ndangugara nokugara handisi munhu anowanza shamwari. Shamwari dzangu inini ndingati vana wangu ndo vandakagara nguva yakareba dziridzo shamwari dzangu. Apo neapo ndowanawo vamwewo kufara navo timboendawo kunotandarira vanhu. Ndiri munhu anofarira tsoro iya inonzi draft iyai. Ukandisa ipapo ndo pangu chaipo. Touya masvika kuRadio 2 kuZBC. Ndiva nani wamunoti ava ndo vanhu vakandigamuchira uye vakaita kuti pazova naSimon Pashoma Ncube? Ndingati vakawanda chose. Kwaiti Sam Sibanda. Vanhu vazhinji vaigaro kanganisika pamazwi edu, vaiti mazwi edu anopindirana zvokuti zvaitovavhiringa kuti ko uyu ndiani. Pamwe Simon Pashoma onzi ndi Sam Sibanda, Sam Sibanda onzi ndi Simon Pashoma. Vamwewo vandakashanda navo aive Mushakabvu Jabulani Mangandlovu. Murume weyo akanga aine mamwe matepfenyuriro okuti aita songe mvura iya inoerera iye kana achitaura zvisina dzungu zvisina kana chii, asi uchinyatsonzwa kuti uyu munhu ari kutaura zvaanoziva uyu. Akandidzidzisa zvakawanda. Vana Mushakabvu Lazarus Tembo, vana Mushakabvu Itai Godfrey Mushada, vakawanda. Vana vakuru vana Mushakabvu Godwin Mbofana, vana Victor Mhizhamurira ndapedza kumuona paane nguva zvapo, vana Deans Patrick Mutume, vana Lisbon Nasasara, vana Magwaya Godzongere, vana Tete Nyasha Madzingira aimbonzi Nyasha Maposa, vana Marilyn Muhambi takashanda tese, nechimwe chikwata chese chakangodaro daro.
tombobva kuredhiyo tichiuya kuupenyu hwamukoma Simon Pashoma Ncube. Mukoma Simon Pashoma Ncube, makaroora handiti, mhuri yange yakamira sei? Pandakapinda panhepfenyuro muna 1985 ndanga ndiine mwana mukomana mumwe chete. Iro gore ra1985 ndo gore razvarwa mwanakomana wangu wechipiri. Vamwewo vakazozvarwawo zvavo masure vakaita vashanu. Pavana vashanu ipapapo vakomana vana 4, musikana mumwe chete ndiye wekupedzisira. Ndowa 2001. Ko iko zvino zvamai varipi? Vari kugara kuchitungwizo. Kune imba yedu iri ikoko. Vanogara netuvazukuru tunoenda kuchikoro. Sekuti kunoga zvikoro zvacho zviri kuresa. Saka vakaona kuti tingati takaona kuti zvakanaka kuti vanga vachigara zvavo ikoko. Vakachengeta imba netuvazukuru. Ongo. Saka nemakore amuri kutaura aya hamusati matowanika chizukuru ketatu? Vazukuru vangu vese vasere 8. Ndingati mukuru pavazukuru vangu gore rineri ari kuita form 2. Aiwa tumakore tave natwo. Machengeta maKrismasi. Alright, mukoma Simon Pashoma Ncube, chimwe chinhu chandingada kuziva, kushandira National Broadcaster pamakore amaishanda iwayo zvanga zvakamira sei? Basa rainakidza chose. Mashandiro ataita akanga achinakidza chose zvokuti ukama hwedu navamwe wataishanda navo waiva neushamwari neukama neushandire pamwe chete. Inova tsika yagara irimo zvamumabasa akawanda wanda. Kana nanhasi unoyu ndinoona tsika yacho ichiriko kunhikiri kunhepfenyuro uko. Unoita sokunge unenge uchinzwa vana vemhuri imwe chete. Zvaivepo izvozvo. Kuchibatsirana kuvharirana mapuri, nokuti vamwe tisinganyatsogonawo zvakasiyana siyana. Saka kunowanawo vamwe vanenge vachikwanisa kubatsiridza kuti unyatsobatawo, unyatsonzwisisa, unyatsogona zvinenge zvichitarisirwa. Saka ndo ndingati mushandiro wataiita. Uyewo panguva yacho mariwo dzanga dzisinganetsi kuwana, nokuti taiwana maadvertiser akawanda zvikurusa. Ikonomi yedu ichakanaka. Kozoto kana vashandi taiti kana vafungawo kutenga motikari waipiwa chikwereti. Wobhadhara pamakore 3. Zvokuti takatombozvidhurumisawo dzechikwereti. Nokufamba kwenguva takazopindawo munyaya dzeadvertising. Kune ainzi maadvertising houses akawanda wanda, handingadomi zvangu nemazita kunyange mazhinji acho asisipo. Taidaidzwa ikoko, wodaidzwa unzi uya uzoita commercial sport kana kuti advert. Vachidaidzwirako wosvika ikoko utsitsinura. Papera zvimazuva vaizoona wanyorerwawo cheki woisa muhomwe. Wazoti wadaidzwa apo, audaidzwa apo. Kuwandawo kwaita mari muhomwe mako. Zvokuti upenyu hwedu hwanga hwakutinakidza. Uye kwaiyawo mamwe makambani aisvika achitipa maprogram okuita. Kwapera mwedzi waipiwa futi imwe mari pamusoro peyaunotambira. Saka upenyu hwakanga huri mutserendende chaizvo, zvokuti zvakatidzidzisa zvekare kuti munhu unofanirwa kuti
usangotarise kuti wachiye zvino nguva dzaapapi. Ziva chete kuti basa rangu ndapedza here, ndingachienda kumbonozorora here, ndasiyira papi nhasi. Katsika ikako kangadaro kachishayika zvako apo neapo muvanhu vakawanda mumabasa avo akasiyana siyana. Asi tsika chaiyo yakanaka pabasa ndiyo kuona kuti basa rako warisiyira papi, wafara here nemashandiro awaita nhasi, uri kuronga kuti uzoshanda seizve mangwana. Ndo zvimwe zvinhu zvandakadzidza ndichishanda paNhepfenyuro. Pane chimwe chinhu chandinonzwa nevazhinji vane mukurumbira kuti vanhu kana vachititarisa, vanhu vane mazita vanobuda pamatelevhizheni, pamaredhiyo, vazhinji vanotiona sekunge tisiri vanhu, kuburikidza nekuti vanofunga kuti vanhu ava vanorarama kamwe kaupenyu kakasiyana nevamwe vanhu, zvekuti mangwana akakona akabata nyati anoti komukoma Simon Pashoman'we vari kunherei nyati, zvichida pamwe nyati ndo yamunofarira. Kwaari pamwe ari kuona kunge maybe kushaya. Imimi muchirarama panguva yacho uye panguva yekuti makanga muri paredhiyo, vanhu vaikutarisaiwo sei? Izvozvezvi zvinowanikwa chaizvo. Nemhaka yekuti munhu unenge uchizikanwa nevanhu vakawanda wanda, vane tarisiro yavanenge vainayo pauri kuti uyu munhu anganzi anogara kwakati. Kune dzimwe nzvimbo dzavanongotarisirawo pasi vanhu. Kana pamba pako dzimwe nguva vanongouyawo sokunge vari zvimwe zvavari kutsvaga, vachida kuona kuti pamwe uri kudyei. Pamwe wakakuwana uchidyawo hako sadza rako neshwa, woti izvi hazvina kumbomufita izvi, ari kutambura edu iyi. Vanokasikawo zvekare kukusha shoko racho. Dzimwe nguva wototarisa kana nemidziyo yainayo, fenicha yainayo, nezvo zvaungachitaura zvokunwa inwa izvi, vanenge vachitarisa kuti pamwe unenge uchifanirwa kunwa doro rinodhura rieri, uchimwira kana kuti mumahotera. Asi izvozviya izvi sokutaura kwanamboita kumashure uko, zvinenge zvichiri kubvisa muvanhu. Kana uri muvanhu, iva munhu sava muvanhu vaunogara navo, nokuti hapana mutsauko, ibasa chete raunenge uchiita iri. Saka vanhu vanozosununguka sei kwauri kana iwewe uchizvitsaura, wosvika pakaungana vanhu, iwe unogara pane wako mumvuri uri wegapo. Nguva dzese uchingodaro vanhu vanoti unoita sei, vanoti unodadaka. Paunenge wakuda zvimwe zvinhu kwavari vanhu ava, unoona kuti zvichakunetsa chaizvo kuti muwirirane. Zvino pane zvakandimbomhanya. Vese pamwe vanovatsvaga zvikonzero zvavangodaro zvokuramba vakataramuka newe, nokuti iwe ndo wazvitaramutsa pokutanga. Saka mukushanda kwedu kwataita kuZBC panguva yangu naye zvino ndivimba zvichiripo, taitoona kuti tiri vanhu vemuvanhu, sokuti nhepfenyuro yacho zvekare inhepfenyuro yevanhu. Saka ndogosiyiranei nevanhu varidzi venhepfenyuro yandiri kushanda. Asi muchitarisawo mukoma Simon Pashoman'we, makore amakashanda nemakore atiri kushandawo isusu, chingava chiri mutsauko pakati pemazuva amaishanda nemazuva atiri kushanda chii? Nokufambawo kwenguva zvinhu zvakawanda zvinoshanduka shanduka. Zvinezvi tingati mava netekinoloji yakawanda, zvimafoni zvichitotitsira rusha ichi, inokwanisa kuita zvakawanda wanda nazvo. Nemishini yamava kushandisa zvinezvi yakunzi digital. Isusu yedu yataishandisa yanga iri analog, zvese yanga iri analog. Pane mutsauko mashandiro, mabatanziro kana yataita zvirongwa, takanga tiine imwe yataiti editing ngekiri dzangosiyana siyana, kwaiva nesplice editing, dub editing, zvenda zvangodaro daro.
iye zvinezvi makungoshandisa munoti maapu pamakombiyuta. Isi tanga tisina kana kombiyuta, taitonyora zvinhu zvedu dzimwe nguva hanzi mataipuraita. Amataipuraita anga akawanda chose. Waiti ukaona pamwe chikunonotsa kana usati wanyatsoijaira utonyora kana noruoko. Iye zvino maungoti tatatatatatatata makuita mheno dzimwe dzatakunzwa unonzi kwai copy and paste kana uine unongo hwokuita zvimwe zvinhu kana kuti usina nguva yacho. Zvichingoenda zvakadaro. Ndanzwa muri kutaura maeditiro mamwe amaiita. Ndanzwa mataura yanzi splice editing nedubbing. Zvava zvakasiyana papi zvinhu zviri izvi? Splice editing zvaireva kutodimbura chikamu chetepi. Taiva nematepi ndofunga makaona inenge iri denderedzwa richishinda inenge iri mukati inova ndiyo yaibata masoko. Saka waiti zvaunenge uchida kubvisa kana uchiita splice editing kuona kuti pagumira paunoda nepamberi pacho pane zvimwe zvaunoda ndepapi, zvausingadi zviri pakati apa wocheka uku kusplice ikoko. Ndio yanzi splice editing. Saka yaikanganisa matepi iyoyo. Dub editing ndeyekuti imwe tape iri kubudisa mashoko uku, imwe ichitambira. Kana wasvika pausingade womisa, ndichashandisa hangu mashoko echirungu, wocleana papacho paunoda kuzojoina, wochiona kuti kumberi uko unotangira papi, wochiita zvokubatanidza. Ndio yanzi dub editing iyoyo. Yaitoda unyanzviwo hwakati kuita kuti usanzwike dzimwe nguva painzwika kana munhu oita songe hameno. Saka zvaitoda unyanzvi hwokuti zvingoita mutserendende zvaunenge uchida kuti zvinge zvichibuda zvacho. Pane mashoko akambobuda tikati yange yakaitwa kunge message ichinzi mukoma Simon Bashoma Ncube vatisiya. Makasanganawo nawo here mashoko iwayo? Kusvika pari zvino ndafa kanokwana kuita kana. Iwo mazuva apera ndingati nezuro chai zvakatobuda mumasocial media umu. Zvinzi aiwa ina handipo ndakafa. Saka ndatozvijaira. Ndatozvijaira. Dzimwe nguva ndofunga vanhu vazhinji vanenge vachiita iye yatingati pachirungu confusion nomumwe wangu yandaishanda naye nguva yakareba, Sam Sibanda. Vanhu vazhinji vanofunga Sam Sibanda ndiSimon Bashoma. Saka ndofunga ndokuva zvichibva vamwe vanhu vanenge vasinganyatsoziva, saka wangozokusha mashoko anenge asiriwo iyayo. Saka tingati mashoko amunoda kupa kumhuri yeZimbabwe, especially kune vanotangisa mashoko akaita seiwayo, ndeyekuti chii? Uye imimi munonzwawo sei muchiona mashoko ekuti matisiya, imimi muri vapenyu? Tichikura dzimwe nguva taenda kumisha kudzimba dzevanhu, kuri kuedza kunotsvaga kana kuti chikafu chinonaka zvikuru, kana kuti pachizikamwa kuti panhenge paya pane chikafu chinonaka. Pachivanhu chedu kunonzi kukwata. Ndofunga wakamborinzwawo shoko iroro. Tanga tisisu vana chete vaenda kunokwata, kana nevanhu vakuru vaendawo kunokwata. Mukwati akasvika pamba zvichiri kubikwa, kuti zvibve achiripo aitowanza nyaya, waona. Nyaya dzacho dzimwe dzaitanga dziri nyaya kwadzo kana kuti dzechokwadi, asi dzokuperekedza nguva dzakawanda idzi dzazopedzisira zvino manyepo. Ndo mavambiro anoita nyaya dzakafanana idzodzo dzokuti vanhu vanopedzisira vakungokusha nyaya dzisiridzo.
ndo kunonzi kunyepa. Kunyepa chaiko kunobisa chimiro pamunhu. Saka vanhu ngatigarei takazvichenjerera izvozvo, tidzidze kutaura chokwadi. Zvaunenge usingazivi rekuti hatozviziva izvizvi, hatoziva izvi, ukangoti ini hapana zvandoziva, hauna zvaunobva, asi kuti unenge watowana chiremerera. Ngatisiyanei nokusha mashoko asiriwo. Kunze kwokutaura nezvekufa kwangu, vanhu vane zvakawanda wanda zvavari kufambisa zvikuru pasocial media zvinenge zvisina uchokwadi. Saka ngatiedzei kusiyana nazvo. Ngatitaurei chokwadi nguva dzese. Okay, mukoma Simon Bashoma Ncove, chimwe chinhu futi chandingada kuziva ndechekuti kushanda kwamakazoita kusvika pakazonzi basa raguma, chii chakazokanganisika? Nekuti ukama hwamanga muchitaura ndewekuti maishandidzana zvakanaka. Chii chakazochinja kubva pakushanda zvakanaka kwaitika kumashure kusvika pakazonzi vanhu ngavasiye mabasa kuZBC? Handingati hangu panga paine kukanganisika. Unoziva nokufamba kunenge kuchiitawo makore, makambaniwo anenge achisandukawo, utungamiriwo huchisandukawo, vanhu vachikura, vamwe vachienda, vamwe vachipinda, zvichingoendawo zvakadaro. Kambani yakanga yasvika pakuremerwa panyaya dzokubhadhara vashandi. Sokutaurwa kwazvo zvainzi vashandi vakanga vawandisa. Chiri kuyeuka ndiri mumanagement kuti kwaigara kutaurwa kuti vashandi vakanga varipo panguva yatakazomiswa basa isusu vaitodarika 1000 kana ndisingapotsi. Saka pakatsvagwa nzira dzokuti kambani ingakwanisa kunge ichinyatsofambira mberi zvakanaka sei. Takatarisa pazvinhu zvakasiyana siyana. Ndokutarisa bandiko revashandi ndokuona kuti nokuwanda kwakaita vashandi uku ngatitapudzei vamwe. Ndo pakazomiswa vanhu vakawanda kusanganisirawo neniwo. Hazvisi zvinhu zvakambondigumbura kana kudii. Sevanhu vanenge vachishuwirawo kambani yavo kuti ifambire mberi, nokuti unotoita songe uri wemhuri yeZBC. Saka unenge uchishuwirawo kuti kambani iyi ifambire mberi. Ndoziva pamunenge muchishanda panenge pachigadzirwa tingati ma-retirement packages, kuti kana munhu uchizonge wanzikana kunzi wasiya basa kana kuti wamiswa basa une chaunowanawo chaunotakura, mari idzodzo dzakazobuda here? Uye kana dzakabuda nhasi unoyu dzichiri mari dzekuti dzinokwanisa kunge dziri kukuraramisa here? Kana dziri nyaya dzeretrenchment, inini ndofunga ndingatora mukombe, nokuti muna 2002 ndakamboretrenchwa ndikagara 6 months chibva ndadaidzwa zvekare. Ndakatanga nchiita part time ndokuti dambe ndambofunga kuti handichadi zvokunyatsodzokera, asi nokufamba kwenguvawo ndangozoona kuti norega ndirambe nchidi nchishanda, nokuti basa racho ragara ibasa randinoda randinofarira. Chizoretrenchwawo muna 2015 zvekare, ndiyo retrenchment yechipiri. Patakaretrenchwa pokutanga, ndingati takawana mabenefits edu ese, hapana chakasara. Hongu ndiyo nguva yakatangawo nyaya dzeinflation, zvokuti vazhinji tanga tashandisawo tsumo yatogaronzwa kuti ukawana mari chengeta mubhengi. Takanoichengeta mubhengi imomo. Kuchizoenda zvino chiti ndakuda mari yangu, wanikwe mari yacho haichina chaichatenga.
izvo zvakatidzidzisawo kuti kana ukanga uine chimari, chero mari ingayashoma kana zhinji kana yakadi, yedzawo kuva nezvimwe zvinhu zvokuti kana zvinhu zvinge zvaipa unokwanisa kunge uchitengesa uchiwana mari yako, pane kuichengeta iyo iriyo yega mari muhomwe, aiwa ine miedzo kamari. Saka patakazoritrendwa kechipiri muna 2015 zvanga zvasiyana nepekutanga. Pokutanga chaizvo takangonzi 3 months notice, bye bye, chiendai. Tikangopiwawo mari dzemwedzi mitatu iyoyo yenotice. Tati gare gare zvikanzi atokupai mari yepensheni yepanguwa yeZim dollar paya paya kusvika 2009. Zvikanzi imwe tichazokupai. Ndo yatakangotarisira nemeso akatanga ari matsvuku, handizivi kuti zvino ave blue here kana kuti matema. Zviyawo zvokuti panoverengwa kuti munhu washanda makore mangani, wowanawo mubayiro wako ndokuenderana nokuti une makore mangani awashanda, yomultiplyiwa nechichi. Hatirambonzwa nyaya yacho iyoyo. Iye zvino vanhu vangotarisira pensheni chete, kureva kuti mapackages aya haana kunyatsokufambawo zvakanaka. Asi generally makatarisa mukoma Simon Bashoma Ncube, journalism kana kuti mumedia industry ibasa here rekuti mungati ibasa rinobhadhara, zvekuti pakauya kana mwana achiti ndinoda kuzoita basa iri, munomuti sure ita zvinobhadhara? Kana zviri zvokubhadhara zviye zvakuendawo nepaunenge uchishandira, kuti vanenge vachionawo zvakadii. Nokuti mumedia umo ruzhinji nyaya dzeadvertising ndo dzinosimudzira homwe yekambani. Kana pasinawo inenge yakutatarika. Basa rejournalism rakanaka kana waonawo pakanaka. Asi iwe chirega kungonosvika uchitarisira mukaka, usingafudzi mombe dzacho. Dzinowa nepemukaka kana iwe usingafudzi mombe dzacho. Kana achiti kufudza mombe, kureva kuti basa rako raunoita iwewe riri kusimudzira here kambani yauri kushandira. Saka journalism yakanaka yangofanana namamwe mabasa ese, nokuti vavariro inenge iri yokuti paunenge wapinda pabasa, chirega kupinda pabasa kuti unotambira. Zvakafanana kana nevakomana vamombe chaivo, kana kuti vamwe vatete tichida kuti vatishandire kana pamisha yedu, mwende anongouya kungozomira kuti mwedzi upere, pasina kana mabasa anenge achiitwa. Kana makambani muzere vanhu vanongomirira chete kuti mwedzi upere. Ndo vamwe vanorovha, vamwe vanononoka kusvika kubasa, vamwe vanotiza pabasa nguva dzisati dzakwana. Akapiwa basa akanga achiita basa racho anenge achingonyozera. Izvo zviya izvi zvinouraya pauri kushanda. Mangwana pakafuma pachinzi hapachisina kana mari, zvisakurwadze nokuti iwewe ndiwe mwadi aparadza nzvimbo yacho iyoyo. Toda kudzoka panguva yamanga muri paredhiyo, mune nguva here dzamunoti idzi ndinonyatsorangarira, nguva kana dzandingati makanakidzwa kana kuti dzamakasangana nemaexperiences amusingafe makakanganwa muri paredhiyo? Dzakawanda. Ndichiri kuyeuka mugore ra1993, iri New Year's Eve, ndaita yainzi yanga top 30 panguva yacho iyoyo. Sanga taita takabatana naJabulani Mangandlovu. Iye akanga ari kuMontrose kuBuluwayo, ndiri kuHarare.
Saka mastudios edu kumontrose tingati anoshanda nenzira yekuti kumbari kofanira kugara kuino munhu kuita kuti kana zvikajema ari kumbari osimudzira. Ino ndakangoitawo hameno kakuvarairwa ndikapinda mustudio ndisina kana record kana imwe chete zvayo yekunoridza. Asi takarova kusvikira program yapera ndisina kana record imwe chete ese airira kupuruwayo. Zvokuti ndakatura befu kuti nguva dzakwana ndati deno zvazvadambuka uku hameno kuti ndaitamba ipi. Ndingati ndeimwe yacho iyoyo. Zvimwewo tinoita tichingokangamwa zvino ndingati zvakawandisa ndotokanganwa. Ndotokangamwa chaiko. Ko atingati machallenges amaisanganawo nawo muri mukati mebasa ndeapi mamwe machallenges amaisangana nawo? Isusu zvinetswa kana iwo machallenges ari kutaura taitoona sokunge mukana uya wekuti munhu uve innovative, utsvage zvokuita kuvhara buri, kwete kuti ndatadza kuita zvakati nemhaka yekuti ndashayiwa zvakati. Zvasiyana zvazvo nemazuva anaya nokuti maane zvishandiswa zvakawanda, mafacility akawanda ezvongobaya ukangobaya pakombiyuta pako unokwanisa kuburitsa kambo kanhingi zvichienda. Isusu watoenda mulibrary maine makomo nemakomo emarecords wombozvipfigira imomo uchitsvaga nziyo dzaunoda, dzimwe unodzikangamwa, dzimwe unodzeuka, dzimwe unosangana nedzimwe dzaungoti aka kakanaka aka zvina zvakadaro. Saka zvinetswa zvedu isusu zvizhinji tanga tisinganyanya kuzviisa pahana nokuti taitoona kuti zvinhu zvaitidzidzisa kurarama pabasa. Zvafana nemunhu wakandwa mudziva, kana usingagoni kushambira hapana asingadi upenyu. Ndopaunozobatirira kutsanga, uchibatirira kana pamadhaka uchidii survival kaiyo. Saka survival instinct ikakako kanofanira kugara karipo pabasa. Saka ndezvimwewo zvakatiraramisa kuti basa rinyatsoitwa zvakanaka, uchinyatsoona kuti kana pakadai ndodai, kana pakadai ndodai, kwete ngoti kana zvakadai handiiti chirongwa. Zvinhu zvinorwadza chose kuti vateereri vanenge vakatarisira chirongwa chinoitwa naComrade Kunakirwa nenguva dzakati, wonzwa mushamarari pamwe anenge ari mustudio achiti nhasi hatisi kukwanisa kukupai chirongwa chenyu, tinotarisira kuti muchachiwana svondo rinouya. Pamwe ndo chirongwa chaanofarira munhu, saka wamunyima maona hazvifanirwi kudaro. Kana kuti kudzokorora, ndinombonzwa semazuva anaya zvirongwa zvakawanda chose chekuti wakutoziva kuti ichi chirongwa ndakambochinzwa ichi, nhingi akazopindura achiti nhingi akazoti. Zvese zviizvi zvinokanganisa udzamu hwechirongwa, kukanganisa udzamu zvekare hwenhepfenyuro yacho iyoyo, credibility ngaigare iripo. Panguva yese yamakashanda muri mumedia industry kubva 1985 kusvika pamakazoti ndasiya panapa, mune here zvinhu zvamunoti munoregreta mukushanda mumedia industry, kana kuti zvamunoregreta mukati meupenyu kuti pai ingadai ndakadai pari zvino?
ndingati pane zuva rimwe chetewo zvaro randakaenda ndakahututa kubasa. Ndaipinda shift ya 3 to 20 past 10. Ndakazoonekwa nasupervisor wangu. Ndaitova nemamwe mabhodhoro angu maviri andanga ndaisa parutivi kuti ndizoonwa nekufamba kwenguva. Yakasvika nguva yenhau dza6 o'clock. Ndakanyatsotaura nguva zvakanaka-naka, hapana hapo chainyatsotaridza kuti ndanga ndamwawawa. Hapa pasina. Tasvika panguva yenhau iyai, pane anonzi madrums. Saka paya nechirecording changa chiripo chawaifa wangopfekera woridza. Ndanga ndachitsvaga ndikachishayiwa chachasara mune imwe studio yakanga iri pasi. Saka nguva dzasvika pana 6 o'clock ndangoti venhau verengai nhau sokuti ngoma dzangu dziri kure. Saizvozvo vachibva vatanga kudi kuverenga. Vachiverenga ndakadzika ndakanotsvaga chingoma changu chiye ndikauya nacho. Padzakapera ndichibva ndangozochiridza chistingi chacho ichocho. Muso izvo zvakaitika changa chiri chishanu. Paiwanzoitwa mabrai parties kusvika kupera kwomwedzi. Saka ndo pana ndahomwa ipapo. Saka muso muvhuro zvanzikwa kuti ndakaonekwa nashefu ndichimwa doro. Vanhu vakanga vakutaurawo nepavo vanhu kuda pamwe kuchidzirawo here hanheno. Zvanzi akati 6 o'clock dzachaya paipo. Zvikanzi akapa time check. Akatanga kuti kudukunu nomuromo. Zvandisina kuita. Saka ndingati ndo zvimwe zvezvinhu zvakamboitika pakushanda kwangu pane Pfenyuro. Saka zvakazofamba sei news dzarira pasina madrums aya? Yakazopera sei nyaya yacho yamakaridza ngoma nemuromo kudungu? Handina kuita hangu nomuromo kuti kundukundu. Aiwa, zviri kutaurira vanhu vakanga vakutaura nepasipo. Saka paive nematapes ndofungana naso achiripo aya okuti vanorekodha shift imwe neimwe zvombogara nguva yakareba akachengetwa kuita kana paine zve zvakanganisika, paine anenge achida kunzwisisa kuti zvakafamba sei. Saka yakateererwa tape yacho kusvika yapera yese. Zvikanzi inga wanga uri moto wane ipapapo. Saka ndokupera kwayangoitawo nyaya yacho. Asi inini zvakandivhiringa chaizvo nokuti nevamwe vanenge vakutokuvhundutsira kuti shamwari basa rapera. Hapana basa ropera. Mhera uone. Asi handaro kuzopera. Sekutarisira kwako kwakaita vamwe vanhu. Nokuti ndofunga kuti kwaitawo nevamwe vakanga vachiona mashandiro andaiita. Vachiona sokunge zvaizovavhiringa pamikana yekusimudzirwa mapromotion. Moziva vanhu vazhinji vanovenga nenyaya dzacho izvozvo. Unenge usingazivi kuti munhu akakuvenga achikuchera nemumativi umwe usingazvizivi. Kudawo pamwe ndo zvanga zvichiitika handizivi. Inyange wefungidziro, munoziva munhu anofungidziroka. Dzidziso yamunoda kupa kune vanhu vari mumedia industry izvezvi ndeyekuti tichitarisa maexperiences ese amakaita mukati mekushanda. Kuzvibata ndo chinhu chikuru. Mumedia mune mukana wokuzikanwa zvakanyanyisa. Kuzikanwa kuya kwakafanana nokunwa hwahwa. Ukanwa hwakawandisa unodhakwa. Kana wadhakwa ukasava munhu anozvidzora ane discipline, unokwanisa kuita zvimwe zvinhu zvaunozodemba nezvazvo mangwana. Vanhu vazhinji vanodhakwa nemukurumbira iwoyo, kuvapa limelight. Vopedzisira vakuita zvinhu zvakawanda
zvinenge zvisinganyatsoita zvakanaka. Vakomana vasikana vanenge vachiita zvekubhururuka vachinomhara pamuri kuita dutu. Vasikanawo zvimwe chetezvo, vakomana vanenge vachivadawo. Izvo zviya zvese izvo zvinodawo hunhu, kuzvidzora, discipline. Uye vanhu ngavaremekedze basa, kuchengetedza mitemo yebasa nema-ethics. Kana tichiti ma-ethics tichiteera, tichitaura mitemo yebasa, tamboti bate nyaya yekutaura zvisipo. Semunhu asvika kuno kuchikomba, wosvika woti pandakaenda kuchikomba ndakasangana nenzou 3. Iwo unenge uchiziva kuti hazvipo. Nevanogara kuchikomba vanoziva kuti hakuna nzou kunoku. Asi vamwe vanhu vari kune imwe nzvimbo vanoti nzou dziriko, iko kusina, wanyepera vanhu. Ngatigarei tichitaura chokwadi. Chokwadi chakanakira kuti chinovaka, chasiyana nemanyepo. Vanhu vanokwanisa kunge vachishandisa manyepo aya kukanganisa chimiro chomumwe munhu. Iyo zvavanenge vachiita, pamwe unenge watotumwa kuti ngatimboumburudzai nhingi mumadhaka. Pamwe unopiwa kana ka $20 chaiko. Wofana naJudhasi uye akatengesa Jesu. Asi wozodemba mashure kuti zvandaita izvozvo zvii. Kuzvibata kwakanaka chose. Wadisciplined. Right. Mamwe mashoko amungada kupa kumhuri yeZimbabwe chida kunopendera yedu ndeyekuti chi? Takatarisana nei? Zvichida pamwe upenyu, zvichida pamwe dzidziso yamunoda kungosiyira mhuri yeZimbabwe. Kushanda nesimba kwakanaka chose. Ringava basa ripi raunenge uchiita, zvipire pabasa rako. Nokuti ndo rako rawinaro, ndo rawawana iroro. Kwete kushanda uchitarisa basa ranhingi. Pangava pakambani, kana ndiri ninde ndichitsvaira mumahofisi umu, ndisashande ndichirota kuva manager. Nokuti zvakanaka zvese muupenyu zvine nguva yazvo. Mwari ane nguva yake, ane marongero ake. Uye mashandiro ako ane zviviri. Anokudzinga kune zvakanaka, kana kuti anokuswededza kune zvakanaka. Saka kushanda nesimba nokuzvipira nokuvimbika nokugara munhu uri pachokwadi, zvinhu zvakanaka chose mukurarama kwedu. Mukoma Simon Pashoma Ncube, pamakazopedza career yenyu makanga masvika pachinhanho chipi mumedia industry? Ndotanga zvangu negore ra2003 pandakadzokera kune Pfenyuro. Yakanga yakunzi Radio Zimbabwe. Ndakasvika ndiri producer presenter. Zvokutoti vamwe vandakanga ndambotraina vari paattachment vanga vatova masupervisor angu. Tikashanda hedu zvakanaka. Zvinambondinetsa. Ina ndavinga basa kwete office. Tikashanda kusvika 2006 ndo pandakazodzoserwa pachinhanho cheusupervisor kana kuti executive producer. 2007 ndakazosimudzirwa kuitwa muteedzeri wamanager, chinzvimbo chavanoti chief producer. Kusvika 2011 ndo pandakazoita station manager weRadio Zimbabwe kusvika ndazobuda muna August 2015.
mabasa anoitwa nastation manager mabasa akaita seapi? Kushanda nevanhu. Rega nditi kushandisa vanhu. Kana nditi kushandisa vanhu handisi kureva kushandisa kuya kwatinofunga kuya kwokuita take advantage yomunhu ayo. Ndenchireva kuti kuona kuti vanhu vari kushanda mune zvakanaka zvinofambirana nezvinotarisirwa pabasa. Havasi kukanganwa kuya nestikire yengoma. Zvingaenda neurichengete muhomwe. Uyewo kuona kuti vanhu vari kuwana here rubatsiro rwavanenge vachitsvaga, pangava pamashandiro, pangava pane zvimwewo zvinhu zvinenge zvichikosha muupenyu, nekuona kuti ukama hwevanhu vanoshandidzana ipapo hwakamira sei, kuedza kuhugadzirisa nenzira yekuti hapana anoona sokunge uri kurerekera kuno rumwe rutivi. Kuonawo zvekare kuti zvishandiswa zvakakwana here, zvirongwa zvakamira sei, zvinonakidza here, zvingakwanisa here kukwezva vaya vanoadvertisa, zvine dzidziso yakadii muvanhu, zviri kusvitsa here mashoko yatingati information yakakwana here nenzira yakanaka here. Ndingati ndo mamwe mabasa acho. Panguva dzataishanda isusu, zvona ichitaura zviya zvokuti unhu hunodikanwa, zvinhu zvaichengetedzwa nemitemo, regulations ekambani, then atoti SOPs, standard operating procedures. Zvese izvozvo zvaiita kuti pagare paine kuzvibata, kuzvidzora, kuteedza mutemo. Apo neapo hongu kune vamwewo vanokwanisa kunge vachipoya mumutemo votsaudzira, asi zvanga zviri zvinhu zvishoma shoma chaizvo. Tichishanda inini handina kumbozvinzwa kuti kana kuti kuna shefu nhingi anodanana kana kuti nevaya vanouya vachidzidza vanenge vari paatachment, kana kuti akapinzwa basa nokuti zvadai dai vadanana here, handambozvinzwa izvozvo. Asiwo nokufambawo kwenguva pamwe zvingadaro zvichiitika nokuti handina zvandoziva, asi tongozvinzwawo kuti apo neapo, tisingatarisi chete kwana ndichishanda asi munzvimbo dzakasiyana siyana, unonzwa kuti iye zvinezvi yave njake njake. Zvikuru vanasikana vanenge vachichema kuti kwati kunotsvaga uko mabasa uko vedu veka, tiri kunzi tanga wadai, tanga wadai. Panguva yedu aiwa zvanga zvisipo izvozvo, kwaitariswa tarenda romunhu pabasa. Toti saka chasiyana chii mashefu aiva kokare nemashefu avako iko zvino, vekuti anokuudza kuti kana uri kuda kuti ndikupe show yako paredhiyo kana kuti ndikupe program yako paTV, tanga kana kuti warara neni. Chachinja chii kuti vanhu varase unhu kudaro? Maethics, maethics, nokuti hakuna basa risina ethic. Ndotarisawo zvekare madzidzisirwo amunoitwa kumakoreji yenyu kwamunowana madiploma kana madegree ezvekutepfenyura aya. Ndiona sokunge kunoda kunyatsotariswa zvakanaka, nokuti dzidziso haisisina udzamu, quality. Zvangova zvokuti munhu anzi atrainwa awana ngikiri chitupa chake ngaachienda anotsvaga basa. Munowana kuti munhu iye anenge asina kuibva, iye atoti pachirungu half baked, saka idambudziko kwaari kuenda uko.
zvinotozopamidzirwa kana awana nyembe anenge akudzishandisa nenzira yekuti vanhu vese ngavandione kuti ndonzi kamani inini maona ndo paya pandandichitaurawo nezvokuti vanhu tisaende kumabasa nechinangwa chekunotambira, ngatiendei kunoshanda, kusimudzira patiri kushanda. Kachiti kusimudzira, tichisimudzira kana nechimiro, image yepaunoshanda inokosha zvikuru. Ivawo iwewe munhu anoisimudzira, kwete kuiparadza kuti iwewe uwane zvinokunakidza mukurarama kwako kana kuti panyama pako. Ndo zvinenge zvichiitwa nevanenge vakuita iro dambudziko tingati shungurudza vanasikana zvikuru. Vana shuga mame hanzi andambowanzwa hangu kuti vanozviita mumabasa, asi isusu madhara nevamwewo mazere vechidiki ndo andiri kungonzwawo apo neapo, asi madhara mashoma, asi vechidiki ndimi munonzi muri pamusoro panyaya dzacho idzodzo. Toyo panhau yekudyanyika rutivi, vazhinji vanoti hanzi kuindustry yemedia ndiko kune vanhu vanodyanyika rutivi. Munoti chide Mashoka? Chingava chokwadi kana kuti kwete, zvakungoendawo nemunhu. Mukudyanyika rutivi ndofunga chinoyakukonzeresa kuti munhu azosvika ipapo imhaka yekuzikanwa. Unoita shamwari dzakawanda. Shamwari dzakawanda dzine zvakawandawo zvadzinounza muupenyu hwako. Ndakamboravawo chimwe chinyorwa chinoticho, kana uchida kuona unhu hwomunhu, verenga shamwari dzake. Ukaona aine shamwari dzakawandisa, idambudziko. Nokuti dzokurunzira mune zvakasiyana siyana. Uchibva mumba mangu semwana wangu unobva uri munhu kwaye, asi kushamwari uko ndokwanonodzidza zvimwe zvinhu zvakawanda wanda zvandisingatambiri inini somubereki. Ndofunga ndo zvinokonzera izvozvo. Saka iko zvino izvi ndikati mukoma Simon Pashoma Ncube vachivhara mavhariro avaita mapurogiramu avo zvakashate. Yanga ari mafaro amazadiwa kuwa nemi panguva inei. Ndinoimba tichawana zvemwe mukana wekuti tinge chizokurukura tichionesana zvimwe zvezvinhuwo zvatinosangana nazvo mukurarama kwedu munzvimbo dzakasiyana siyana. Okwalamhlanje bathandekayo, hayi kwanele siyohlangana phambili. Handina chimwe chandingawedzera. Vandanga ndichitandara navo ndimukoma Simon Pashoma Ncube, vataiziva vachitaura kuRadio 2. Tavashanyira nhasi kuChikomba West, kwavati kunonzi kuGaluka kuChikomba West, kuti tinonzwawo nhoroondo yeupenyu hwavo, kuti vakatanga sei kuti vazosvika pavakasvika pataivaziva napo pekunzi Comrade kunakirwa. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira ZimNewsBeat TV ndichiti chisarai. Thank you for tuning in to ZimNewsBeat TV.